ini pandoda kubvunza ndepekuti murume asina chainacho izvozvizvi at your age right now unokwanisa here kumuda iwe kutoti baby ndakuda ubva neni I love you nemoyo wese ndokuda unokwanisa kutozviita asina kubasa first things first iwe chauri kuda ibasa here kana the person try a person. No, I can't really say, okay guys, let's not lie to each other. Ndoda kuva kuti ndive nesomething chinobatsika. Ndipo kapatotora pacho kakuti which means uri kuritengesa here kana kuti unenge uchiritengesa. What's that? Uri kuritengesa here. Kutengesa chiko rudo rwacho. No, handisi kuritengesa but apa takuitira iye. Uri kuitira iye hawo. Tisati ndaizvisa inini pa picture kuti alright fine. Ndikazopinda zvinozobalansa here. Ko iwewe ukada munhu right now asina chainacho handiti wobva wachitangawo kuchimupawo brain maybe ana brain dzekuti ndofanira kuita so uchitanga mupawo brain ngatite so maybe hana kana chainacho ari kugara payo right hauna pekugara saka ndokuisa payo maybe agara namukoma wake right yeah maybe you're right. I mean I once did that. Not once, but I think the gambo shizama. I don't think I can ever put myself right back now, in that situation. Right now, I cannot. You cannot. I wasted 1 year of my life. You wasted 1 year of your life. Which means apana chawakawana pa 1 year dzotso. Yes. Which means you waida kuwana something kwete rudo. Ndoiti kundaida kuwana something, but iye wachona kutozama utomubvunza. Okay, chicha uda kuita chii? Hana chanokuudza munhu. Ndozana kuzima. Alright, pane vamwe varume mapenzi handiti. Munyama inoya kana ropa rekuita mari inoya pakasiyana handiti. Umwe anogona kunge aine ropa rekuita mari, umwe munhu anogona kunge ari unozwa wakamboenda parufu. Wakamboenda parufu. Panenge pane matanda anenge asingabaki moto aripo aya. Panze pai panenge pabatidzwa moto. Pane matanda anenge akagumana so but asiri kubaka. Ikuti ukangoisa katsotso chete moto unobva kuti boom wobva tanga kutobaka. Unombozvifungawo here kuti mufesi wangu yese haana chainacho right now handiti. Wongomudawo inini mubvunzo wangu inini wanga uri pakuti vakadzi vanotodawo here murume just kungoda murume sezvatinoita isusu vakarume kuti ndinongotora mukadzi ndisingazivi kuti ane brain here, achatuka mai vangu here, anozvara here, I don't care. Panguva iyo ndinongoda mukadzi wangu ndototora ndotomesa mumba kana kuri kuti ndatoroora handiti. Munozviitawo here mimi vakadzi kana kuti vakadzi munotarisa kuti ane chii chainacho chinoita kuti nini azoti ndinoroora. Zvinobva zvadzoka papoint andachitaura na Truly handiti kuti vakadzi vazhinji vatinoziva kana kuti vakadzi vazhinji variko right now kana kuti vakadzi vazhinji vatakakura navo vanotorongerwa vaitorongerwa kunzi kwababa kwanhingi kune zvakati even though vasinganozva kuti wamukuromusha enda kuromusha nokutoda nekabhebhi kako bhobho baba ndiri kozongo yamwe mupana anenge akabva kutauni anenge akabva auya kuholiday ungosvika nekunyamura bhebhi rotorova naro pasi waizi ndova ndinobvunza kuti vakadzi mune moyo here unoda kutongoda munhu sezvaari kana kuti munoenda nezvakwamanzi uku kuri bho kana kuti akusi bho. Mira toda mukadzi utatu vapindura. Ndurai Madzimai. What I can say about this is we cannot put vakadzi vese one bracket. Alright, iwewe pache zvako. Yes, ndinawo moyo unoda. Unotoda murume? Yes, asina chainacho. Of loving. Asina chainacho. Ane potential. Ndati asina atitara zvepotential panapo. Asina chainacho. Toti murume pache zvake asina chainacho, anambobvira kudza bank account, anambokudza ndoshanda kwakati, anambokudza unotonzwa here moyo kuti utoda munhu yekuti uyu ndomuda. Wozozviona hako papaya kuti haana chinhu. But moyo wekutoda the person unotonzwa here kuti unawo. Uchitofila bo. Mwana wako kwete murume. Your child, not a potential husband. You know, men are never loved. Never, yes, you understand. So men are never loved unconditionally. That's the norm that we have to live with as men, and I'm sure we have reached that point. But isusu manje tikadaro manje tinenge tichifungira vakadzi. Ivo ngavatiudzevo kuti isusu tinoda varume conditional.
Yes. Iwo unoda mukadzi unconditionally here. Yes. Yes, that's chaunongoshida chii Varume vazhinji vanoda vakadzi no, we unconditional. love our Wait, families I know unconditionally. kuti men are side creatures, right? Yeah. You've mentioned that before kuti murume anodyika nemaziso kana kuti anofarira zvinhu zvaanoona nemeso ake, right? Yeah. Pakaita vasikana 5 and then you say ndiri kuda uzhu. Andinongoshida waona akanaka akakunakira wozoona kuti character yake akadhakwa and everything. Papaya. Can you still love? Ndo unconditional love iyoyo yekuti watoona kuti character yake yakadhakwa but you still love kana unobva wati ndakandamuda akanaka but character yake haiiti. No one can be loved unconditional. Now we're talking of character If right we now. really look at Now we're talking of character. We are Yeah. not talking about Unconditional, mari kana chi. you cannot look at Alright, homely when you're alright, looking for a woman alright. because the provider should be and you. but imimi vakadzi munotarisei muchitsvaga varume? Potential. Before seeking potential and looking at and having an in-depth of who somebody is, can you just love somebody like, okay, I love you? Because the definition of love, I think the definition of love to men and women is something that's different. To men, it's more of protection and expecting respect from that person. You know, I'm going to protect this person as long as they are going to honor me, you know. But with women, it's more like as long as he is emotionally available and going to take care of my needs. So, which is best, Fela, don't which you is think solely it is based supposed to on be like that? financial. Yes, that's what I was trying to say. Kuti sevanhu ka ngatingochigamuchirai kuti vakadzi havana love, varume vane love. Vakadzi vane care for their offspring. Uri kuona bhaibheri zvaraita baba zvichinyorwa paipai Jesu achitaura. Jesu anoziva kune rudo nekusina rudo. Vakadzi vakasikirwa kulove. Ndaudza chokwadi. Vakadzi vakasikirwa kuda. Kudiwa, But because kudiwa nekuda zvese. That's why uchiona iwewe. That's why uchiona Mwari zvava Jesu vachitaura manje. Vaitaura ivo ndisa uchinzi kunamata kunorema. Wapanzwisisa? Kunamata kunoita sei? Kwakaoma kunorema. Jesu aitaura chakaoma obva kuti ita ichocho. Sevarume vainzi idai vakadzi venyu. Mwari akazoona kuti varume havana mwoyo unoda mukadzi one. Mwari akazoona kuti hakuna murume ane mwoyo wekuda. Ndobva kuti varume idai vakadzi venyu. Zvinorema kuti murume ade but akanzi ida. Wanzwisisa? Imi vakadzi zvisei pasi pevarume venyu. Mwari akazoona kuti these people submission havana ava. But the moment yauchalena yauchadzidza kuti wewe uinde uzvisubmite pamberi pemurume wako ndo pauchave munhu anove successful mumarriage. Honestly, sorry to cut you off. When it comes to nyaya submission, ne love, right? The Bible says a man love your wife, right? No, and then it says a woman. No, I'm responding to what he said. Yeah, he says right. A woman, you should submit to your man. It might sound crazy, but your submission as a woman to a man, that means it's between you and God, because it was God's instruction. So it does not depend on whether your man is fit to be submitted to or whether he's not loving you. It does not matter. It's between you and God. You should submit. Shakadaro. Then as a man, What do you love mean your it's wife. what do you mean between you and God? It's God who said kuti submit and hana kutaura kuti submit if your man loves you or submit if your man is worth to be submitted to. Kuna murume unotoona kuti uyu ka love handisi kuiona handide, but it's between you and God. As long as wasaina a covenant yekuti uyu murume wangu, you have to submit whether anokuda whether akude whether anohura whether what. Submission. Putting yourself beneath your man, right? Honoring him as your leader, above you. Those you must do. Then to a man, love your woman. Do you know kuti munhu asinga appreciate anonetsa kuda? But it's between you and God to love her. Akadaro. So when you were saying kuti men are capable of loving unconditionally, are you saying that you can love a woman anonetsa kuda? Because now it's not between you and her. It's between you
and God. One of the prophets ari mubhaibheri akatononzi ndanotora chipfeve. Ndakutaura zebhaibheri, but I don't want to be talking about the Bible. aiwa isi tikutaura nhau yedu panapa butikupa example yemubhaibheri. Was it Hezekiah? Hosea, not Hezekiah. Akaudza kunzi enda unotorana nechipfeve umuite mukadzi wako. He had to accept it. What is that? Biblically, of course, yeah, so it don't be ziribo, but I mean, like, It was symbolic. It was not just a matter of Hosea arora chifeve iye ari munhu waMwari. Hosea akange ari prophet at a time yekuti vanhu vakawanda vanga vane madzimwari akasiyana siyana. So it was a way to show through him. Truly. Yeah. Ndechekuita so handiti. Right now tikanzi murume abata mukadzi ari kuchita kana kuti mukadzi abata murume ari kuchita pane zvinhu tu zvamunofaita handiti. Vakadzi vazhinji havana problem nekuti murume achita. Wanzwisisa? And nowadays they do have. Chiri kuita kuti imimi zvafanira kuti vanhu pavanodana pavanonzi vachita paipai handiti. Wakambonzwa question inotanga kuuya kuvakadzi kana kuti mubvunzo unotanga kana kuti zvinotanga kutora vakadzi uri kundigira chirwere. Hakusi kuti kwanzi uri kundichita kuti you are breaking my heart, uri kundigira chirwere.